Hey, shamwari yangu, zviri Eh. kudidi? Bho here? Haa, mushe mushe. Ah, Saka bho. iwe chimbondiudza. Eh, shamwari yako iyi, handiti? Shamwari yako yawanga unayo yawakasangana nayo mumastreets, handiti? Eh. Eh, after maita zvese zvawambotaura namukoma Kuda, maita zvese mamboenda kuBulawayo, ungada kutsanangurira vanhu kuti kubva pamakabva kuBulawayo kuzodzoka ndezvipi zvaiitika muri mese? Hamuna mukomana ka. Mukomana akatondijoinisa. Alright, kuBulawayo wambotsanangura pawataura namukoma Kuda, wakati mati pamakaenda kuBulawayo mari maiiwana kupi? Iye sekufunga kwako aiva nemari yakawanda sei pamakaenda kuBulawayo? Uyezve hembe dzamamakapfeka uye nebhazi kana motikari yamakakwira makataura kuti kudii muchienda? Eh, vakatibvunza kuti kuwapfana mukuenda kupi? Raiva bhazi here kana kuti mota? Rari bhazi. Trip Trans. Alright. Atati isusu tikuenda kuBulawayo. Kunani? Mukomana abva anyarara. Aenda kumashure kwebhazi. Vabva anotanga kuti hehe, abva adzoka. Wakatomutevera wakamuona aita hehe zvichireve izvozvo? Azinoti zvaireve. Okay. Abva aenda. Ndobva zvanzi "Ah, kana muchienda kuBulawayo bho tatopinzwa zvakanaka. Ndomusvikiro tikaita kuBulawayo. Alright. Mari paibuditsa yaiva muhomwe, muchikwama, yaiva pai? Muwallet. Oh, yange yakawanda sei sekufunga kwako? Papa ne 100. Nema 20 anga ari 3. Alright. Nema 10 2. Alright. Kureva kuti aiva nemari pamwe yaitosvika kuma 200. Ya, yaitosvika. Alright. Anga akakuudzawo here kuti ainge aiwanepi mari iyoyo nekuwanda kwayo? Akambokutsanangurira here kuti aiiwana kupi? Anga asati ataura zvekuti ndakaenda kuChipinge. Wanga asati akuudza? Eh. Wanga usingazivi? Nekuti patikazoenda kuBulawayo ka, tasvikawo nemufela but ah, mufana wangu bho here, ende vasingambotozivani. Iye ataura zvekuti ina handisi kuziva kwandiri kuenda. But ndakaudzwa nasekuru kuti ndichangoona kusvika panzvimbo. KuBulawayo? Eh. Kureva kuti pamaenda kuBulawayo iye wanga asingatozivi kwaaienda? Eh. But anoti akaudzwa nani? Nasekuru. Sekuru vapi? VekuChipinge ivavo. WokuChipinge. So akaudzwa kuti uchaenda kuBulawayo uchangoona wasvika panzvimbo. Eh. Alright. So munhu uyu natsotsanangura makamuona kupi? Pamabhazi, murodhi, makasvika sei panzvimbo? Zvatikaita Musangane nemunhu uyu. Mukomana akatongofamba tabva paBulawayo. Imba yacho itori musango. Tatongopinda mune sango tatosvika zvanzi iwe uya kuno ndipo pawatumwa. Abva tosvika zvanzi hoi ndipo patatumwa dzotoumbirai maoko tasvika ipo pai pai. Alright. Topinda mumba tikanomutoita zvemadrugs. Sei wati maitwa zvemadrugs? Ndakamaona nemukomana achaitomaita. Ndotaita akagara kuti tanga kupinduridza maziso achipinduridza. Achibhema madrugs? Eh, aitobhema. Kwete edu ayaya. Yaitoda atobhemawo ake anga atoriwo neblack akasangana sangana. Alright. Oh, zvobva zvadii pamakadaro? Makagara nguva yakareba sei ipa mumba imomo? Ah, ndakasvika ma 30 minutes. Ndopapa vakabva vabuda aita 1 hour panze vachitaura yese. Abva auya baba ndobva atora midzi. Atora mukaka. Wavo usiri wekuti vatenga. Zvanzi iye mwana enda pane midzi unodira midzi yacho. Kana wadira kana waisa midzi pasi peuyu ofuchira obva wadira mukaka. Mangwana makuseni. Natsotsanangura vakadi Pachikona. Muchikona kudii? Unotsvaka Akacherera midzi pasi Akacherera. Abva aisa midzi abva afushira abva adira mukaka. Ndobva zvanzi nasekuru vamwe sekuru atikaendera kuBulawayo zvanzi mangwana makuseni kuma 12 uchere midzi iyoyo uone pane panenge pane mari yauri kutsvaka. Ende futi hanzi kana mari yacho wozodzokera musi weSaturday kwaasekuru vakuru vacho. Oh, Saturday. Kureva kuti urongwa hwake hwekuenda kwaari kuita kudzokera Saturday kuChipinge akatoudzwa ikoko. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa. Ndofunga kune vasiri kuziva zviri kuitika, pane nyaya yatakaita, nyaya yemukomana anonzi iye Tadiwa Tapiwa. Tapiwa Nyakanhindi. Ehe, Tapiwa Nyakanhindi. Ai mukomana uyu aitaura zvekuti akaenda akanotsvaga mushonga akaromba achiti akatiza kumba nekuda kwenhamo. So zviri kuratidza kuti vakomana ava vari mustreet. E, vakazosangana vasangana, ndo zviri kutsanangurwa nemukomana ari panapa kuti zvii zvakaitika vachibva ipapo. Alright, saka iwewe mabva ipapo mazodzoka kunoku kuHarare, maisvikira papi? Takatosvikira kuma-5 Avenues, tasvika tova kuma-6. Then ndidzo time dzatikanzi tasvika, ndidzo time dzatichacherera. Kuma-12, zinzi mangwana makuseni kuma-12 tenge tichitoenda kunofuchira tichiisa mukaka wedu. Kana Saka imi makabva mato akabva atocherera kuma-6 ka. Pamba Mangwana ipapo makuseni kuma-12 rava 12 tavhura. Semasikati saizvozvo. Abva avhura, abva toona, ah, patone 300 US. Saka vepamba, natsotsanangura kuna 5 Avenue kwachona, vepamba pamakanorara ipapo? Hapasi pamba. Patori pabhesa kuti jira wesitairarapo. Wopabhesi. Alright, panotogara vamwewo vanorara ipapo, vanogara munzira. Masirikiti. Alright, so zvasvika ipapo, mari mave nayo, chii chamakazoita nemari iya? Anotengera hembe Gucci. Iye abva azvitengerawo hembe dzanga akapfeka last time nebhegi. Alright, so iwe hembe Gucci ndo iya yawanga wakapfeka? Ndikanzi iyi Gucci netrousers usazvipfeke. O, wakanzi usazvipfeke. Usazviwache man. Usazviwache. Alright, so zvadaro iwewo wakabva waita sei? Kuchikafu aikutengera chikafu chakaita sei? Maidya kunzvimbo dzakaita sei? Ha, taingo ini ndaingoenda kubheka zini kwangu, andikabhadharirwa. Alright, but wanga usingazodyewo here zvimwe zvaitenga iye pa300? Takaenda muJoina City, tikatamba magame e$10, tikatenga maice cream e$2, which means kana tatiri two anga ari four. Alright, so akakutengera hembe, akakutengera mukanotamba magame e$10. e10 muJoina dollars City. Mukadya maice cream. Alright, so iye nekuchena kwaanga akaita, newewo nekuchena kwaanga wanga wakaita, manga musingabirwi here mustreet? Taka iye angatoudzwa kuti mupanhu wangu kusatye zvekubiwa, kutsikana, nekuti isusu patikaenda kwahedya ati achipinda so, apa atanga kutochiwa nevanhu kuti mupfanha iwewe, ah, iwe wakachena so. Anzi ndakachena. Atorerwa Air Force yake asingazivi, abva atofembera kuti munhu ndiatora Air Force yangu. Akagara nazvo, azongoona munhu akuya neAir Force yake kuti, ah, o bhutsu yako iyi. Ah, kureva kuti munhu wemustreet, munhu mukuru uyu akambira? Muchigunduru chihombe. Obva atodzoka futi nayo bhutsu yake, uzoti, "O, bhutsu yako." Hauna kushamisika nazvo here iwe? Ndakashamisika nokuti iye paakazondiudza kuti unenge usingaroveki, unenge usingabirwi, unenge uchisenza, ndaandazvibhilivha. Saka wakabva watotanga umubhilivha kubva ipapo. Saka iye anga akakuvimbiseiwo kubva ipapo? Ndeupi urongwa hwamamuinawo kubva ipapo? Maplans enyu maironga kuti kudii pamaitaura neshamwari yako? Ndeyekuenda kwasekuru kuChipinge, kunowana mari ikoko. Ndewekuenda kwasekuru. Iwe wanga usinawo here kana kutopiwawo umwe mishonga pamishonga yanga inayo? Hai, iye akangondigezesa chete. Nemishonga? Nokuti plani dzake ka angatonzi unofara unototsvaga munhu, abva awana inini wacho.